are earning over 25,000 USD. We are earning over 25,000 USD every month. 3 months later. What way masquera say? Nangandripa life yami yasisimeli. Waduweka. And now hoja ndiye kwanza wita. Pati chungwade. Dokumbiro rubatsiro. Kuva kumuri ya Zimbabwe. Nede warikutaro zvakawanda apoti. Life yangu hansi pano ndakatuka. Like ndozvakaitika ndakandisingasiyo basi ndinokumeuregero nange umeona kwandibatso ndikwanise kupona because situation yandiri aina kumira zvakanaka. Please help me ndikwanise kuti ndipone. Please help me. Please help me. Help me. Alright. Baby, I want you to listen to me. One thing I want you to know, no one is perfect in this world. Hakuna mchweni unaweza anotadza. Right. I'm here with this bag. Ndoda kuti uchinje upenyu wako baby. Ndichitara panapa ndiri serious. Mbinga dzinosimupe mari nevanosimugivhita pamasocial media apa muregerewo kekupedzisira mumugivhite ubude munjonda njonda imastar party chichi maiketa momuitiro izvozvo ubuda apapa. Ndoona sekuti wapfidza mukomana wadzidza uchazviite futi munzwireiwo ngoni. Boss Edza Studios. Nyarara, nyarara, nyarara nyati ndo zvinoita upenyu. Get well soon my brother, shuviro upore nekukasika. Usachema anzvadzi yangu mainyati, pfugama nemabvi unamate. Zvese zvinoita po